mifano si chimbunzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo handichanzwisise kafa ai kwaikomba mangu muna imi nozideiko ndikuzwa iyi iwo shomore vhura dhotoni ari mudanga ari kunokere padhoo apa oshomore chiko chikitika mumba imomo vhura dhotoni noizi ndeiyo ndikuzwa iyi handisi kunzwa ndiani wangu uyu enda chata vhara nozodzoka kana mangwana waiziya amai wangu imi wakatodhaka kwaiyoyo oshomore vhura dhotoni kasikidza ndiani wangu uyu ndabamba wako kasikidza oshomore vhura dhoo ndikutonhoriwa bakani abhambu ndochi chakadaro chocho chinenge ngozi ndati bhambu bai oshomore ndati ndidhedhi vhura dhoo ndidhedhi wadzoka dead who is dead amanaka ndikadza kunjira mupeto wangu munomu makwami nditira labhalabha safi boy rewa mana wakasatoti ndiwanika ndakuzobudira panze papo ndobva ndakushinga dzwawa oshomora ndameneyo bawazwaka kasikavhura dhoo ndakuzokupunzumura manje iyo mgenge iwewe umboraniko iwewe oshomore aizve odedza ndimi kwamunotaulazve oshomore chiita kumonditira munomu ichi he mabhodhiresi ayabvepi abe mabondo chere asongoitoje nyama kani munomu waiboyepi yesaya kuita seko murata katsukunya ari sema semtimu hamaleta zveziya nanguti hangu tumapokeshops pamagumbo apo ndikabva ndatukanga watunonoka murata katsukunya ndatisvike elazi tatonyamaraisa tese weziya hamwari mandidarirei kwenini varume kwai ndakatadzei kwenini nai mwari moti ndibva kusiyana wakadzi ndoti chimwana changu cho chakudandi waboepi mari kutenga nyama kwamagumbo nokutenga doro oshomore uri mwana mudiki iweyo ukuzviboepi zvokudhakwa zvokuita zvoshomore wapa mari yangu kustoroka iweyo hamurata katsukunya zvenguvaineka ukutondisaiza kana chingwazoraga hanobabvira ndasvika kushopu kwako ini saka mari waiboepi ngwafa murada bizinesi weziya kwamudheni macho nakamuna namhodza weziya saka hapana nakanyanya stereki nakuti ndingotenga kana tuma dhululu dombo rwakoko pina chifunga hangu steresi dzemuchembere wangu makazotaura nawo here mhodza kuti vadzoke aiwa boshomori kusati uchinja nyaba ndaka kuti chino zvonyaya iyoyo kana musinotaura nawo murada ini nozezi zvandiri kuita zvika kufunga mhodza wangu meziya musaina zvichidya nyimwe westereki ndombodzidzisa stresi kana mchidonda siya rimwe 1 dhululu risina kuvhurwa apa munogona kutora mombokiriya huro kwaimana murada akamuriwe masese chimire kufushira moyo makatoona wakavhenekwa mune matoitirwa kana nyasha zvekudaro pamasini achona musoro mako makazara doro oshomore handireketeniwo wakadai soba ndingakuurai toreketa makuseni wonyasoni nyembo tapambwe niniwo pamusha panapa ndiani wazwa bho futi murada dhululu isati aichiunge kungapambikawa ratokuwa so vezisi zvozvoi varo kuchandi nafamu wewewi samima kuchandi nafamu wewewi ngapena urehe Come on babe handikulojisha I really miss you sha tongoenda padhuze kapa Samaritan Lodge apa kapo mtauni muno tokemba ipapo for the whole night ka then uzoenda kumba kwenyu makusini kanengo sha unonyatsoziva wega kuti zvauri kutaura izvozvo azviite sha amai vangu vanozoti chii iwe amai vekuita sei kunai amai vanotongofanira kuandastenda kakuti mwana wavo abva zera ka akukwanisa kuzosarudzirawo zvaanoda nezvaasingadi sandizo here inzwa unzwe sha I know kuti it's been long apa situation haisi kunditendera sha ndofanira kurara kumba kana usingakwanise kuzvirespekta izvozvo handizive kuti unenge uchida kuti ndiite sei understand me please iwewe soka uzinzwa wangu zvauri kutaura sha okay ngatichingonopaka imota kana pakasango kari pazasapo kapo todzima malaits anditi iwe unoziva kuti mota ine tindika saka hapana kana munhu wana anombofa akaziva kuti pane zviri kuitika sha please ndokukumbirisawo babe aiwa sha hazviiti zvandawira ndizvozvo ndakuudza kana uchikwanisa kundibatsira ndibatsire kana usingakwanisewo it's fine ndoona zvekuita zvabva nekupi kune baby inge unoziva kuti money is not a problem to me so wanga uchiti uri kuda zvemari I know it's a lot to ask baby but please I don't have anywhere to turn to please baby mangwana Sunday ndichida kutoishandisa baby wati mari iko mari yachona just 400 US baby okay let me do transfer kakufoni kwako handiti uneiko keshi here baby ekwakeshi ekuita sei kwamana ndiri kuda keshi ini wakomanaka okay rega ndikupe keshi yacho yandinayo kapanapa ndingori ne300 ka so ndinenge ndakuchikuisira kaimwe 100 yacho kamufoni okay baby thanks you are such a darling sha waita basa mdiwa wangu chindipo kakisi sha ndikwanisa kuwana uhopeka handiwe unoziva here kuti ndiwe wega iwe takawirirana wani kuti no strings attached waakukanganwa here
tichangere kutaura namai Ebedhiya, nanamai Abraham, nanamai Philip, nanamai Cornelius, nanamai. Okay, ndazinzwa kana yako man. You made your point. Uyu watukuita kauyu ndo watinoti kamujola handiti takawirana kakuti hapana ari kufanira kukecha mafeelings handiti. Ndazoziya hangu ndarimemba. Alright, rega ndibva ndangoita transfer mari yacho naka izvizvi tisati ndakanganwa. But aiwa honestly let's not. Uri kutiko nenyaya yekuti timbospenda time tese. Ndakusuwa inini. Jondo ari kanisipi. Mirandipedze program yandoda kupedzai. Next week I will be all yours. Eka, hauchione manje. Wakutaura kamanje. Okay baby. Have a good night. Night. Ndokudya namambo kauko. Kunzungu nekunyima. Amai nemwana vese ndichivaswatanudza. Rega nditombofundira mai wacho kandiende nawo kakuSamaritan Lodge nhasika. Anti mwana wacho uyu aramba. Koma tsabidi ndomuziva. Achirambe chika nemadira chinoita zvinhu. Wasara mushere baby. Pari bambo sara wachikunetsa here? Kana ndasara boy nisha. Ovo. Wajeko. Saka uri benzara here baby? Kana shari tombona kana nzareni. Anti wachionitengira machips nerasheni here. Ovo. Ndatofunga kuti unonzara kaini. Ndatopinda mota izvezvi. Ndodhiraivha kuuya kwaino chikafu. Kana ndiri right in. Ende une rudo sha. Kana newo baby unorudo fani. Deno takasangana ndukari paye zvazvitori nani. Ndosati makore 17 yese ndakagara nochape mukadzi ndaite. Deno nangu ndakatoboyana neyo kare taitita zvisvinu. Pero dewa katondizarira chimwana chishinu chotoita kana chidokta. Kwete chirabishi chotoriro chondinacho paomba panapa ichi. Ovo, please kani baby. Indonyepo twakapfeke kani baby. Kuda kuziva zvandakapfeka. Zvinoita here izvozvo. Okay, ndakapfeka hangu night dress. Ndiripo pfekera baini baby. Ndino handawe yachete. Watangoko. Wanamata here sha, please don't forget to pray. Ovo, ipapa nchindokata chete. Ndobva ndatopfuga mabakani. Ndobva ndanamata. Wewe. No baby handitati. Kwamangwana uri here kuzonditora takuenda kuchechi. Isanje ke mangwana. Ovo. Ndoyanchikutora. Jedi, mambo nokendureri. Zesara bamuka maziya. Apa nombo sova to my question maziya. Aiwa bandiribe. Ibva ipapo ndiri pafono shomore. Mukutara nani? Mambo no remote here Jedza. Uda remote yokutodino shomore usiku huno. Panaka nyanya stereki. Ndotongoti pamwe zizari nogona zodzoka maziya. Ndozona hangu game reusiku. Champions League kachakaherereka dzikubayana musadhibhi. Ndikuziva pairi baini waswa. Ibva ipapo. Jedi, mambo no digital rera rashandiswa namama kana digital maplate rera ramama. Ko Jedi, plate ya mama yakatsemuka kaya. Tichatuka na mama next week kana vadzoka. Who is that babe? Mwana wangu andikakunyepa nozvachiuya uya. Oshomore. Okay babe, chireka ndikati uwane kutaura naye. Aiwa baby, chiribe basa baiji. Baby, rega ndizokufonera kuzwika mushe bai. Hero. Ndofona mangwani baby. Good night, sim dreams. Ndauwe. Oshomore, uya pano. Mabode, ndakanotswanya. Ndichakubata zvako uri soba bakani. Mangwani oitara kuti ndikufuma chienda kuchechi chete. Ndakubanzuriwa wakapinda muforo. Nyongono yako iyi. Hallelujah. Tinotenda ka praise and worship kane kwimba kunojikisa mweya mtsvene. There is joy in the name of Jesus. There is deliverance in the name of Jesus. There is salvation in the name of Jesus. There is prosperity in the name of Jesus. There is cars in the name of Jesus. There is marriage in the name of Jesus. Up, Jesus. down and away. Satan. And away. Munoziva kana ndiri muimba yaMwari kudai so ndinonzwa manyokonyoko. Ndinokutenda iwe hama yangu wasiya business rako rinokupa $20, rinokupa $50, rinokupa $100, rinokupa $200. Ukasarudza kuuya kuno kuSodom Church of Christ kuzoshumira Mwari. Haisi nyore vatenderi kusiya basa rinokupa mari uchiya kusondo kwa uchazoburitsa mari iwewe. I salute you vatenderi. Munotikoshera. Chandinokuudza nhasi ndechekutika hauna kuwaste time, hauna kurasikirwa. Muno muimba yaBaba uchabuda uine testimony. Can somebody say amen? Amen. Munoziana pandarangarira ndiri headmaster paBethlehem ndichangobva kucollege. Munoziya vatenderi ndakange ndiri mustaff room sezvo yava free period ka. I fell asleep and I had a dream. Uri kuninzwa here mwana waMwari? God visited me in that dream and he said unto me, iwe ndiwe wakasarudzwa kuti uende kunotendeutsa nzvimbo yeSodhoma. Can somebody say amen?
Aya mawana. Yeah? Kungoro kumunyeberana kwega kwega. God told me that he have a special mission for me vatenderi. Ndakati ndakarara ndakazongona ndaunganirwa nemamwe maticha ese kamustaff room imomomo. Vakutaura vachiti patable pandaive ndakarara inini paibvira moto. Can somebody say amen for me? Odai paribe Jesu wakandita kanyura mbani waizondiringa. Odai paribe Jesu wakandita kanyura mbani paribe waizondiringa mbani paribe waizondiringa mbani waizondiringa. Oh yes. Okay, thank you very much my brother. Zvinonzika muimba yababa hamunanda chembera, hamunanda kura. I am happy to see kamukoma wangu ka Mr. Sibneji kanengoka. Ndiri kufarawo zvakare ndichiona Mr. Katsukunyaka tichivatendawo kane contribution yavakaita kamukereke inoi nezuru. Vakaisoka kamari kekubatsira nako pama projects atinawo munomu. Simazivira muri kuita kakuti vatendereka kuti tine deficiency yemari mukereke munomu. Zivai vatendereka kuti kupa kune mufaro kunodarika kugamuchira. Wese ane zvakaisa pachechi inei ndinokuvimbisa kuti Mwari wangu wandinonamata inini achakudzosera zvinhu izvozvo zviri double. Can somebody make noise for Jesus? Amen. Amen. Vatenderi, ini ndangosimukawo muzuva ranhasi unoyu kuti ndingotendawo Mwari nezvese zvavanondiitira. Ndiri kuziva purogiramu yatinayo mukereke munomu. Saka semukuru wemayuthi ndaona zvakakodzera kuti ndiite ka little something. Pastor vedu Pastor Kanengo ndakatombovatiudzei nyaya inezuro. Saka ndazongoya kuzozadzisa. I am pledging $400 muchechi munomu kuti purogiramu iende kumberi. Amen. Aiwa, kana zvichifamba negwara rakadai serikari, ndinonzwa kufara chaizvo vanhu vaMwari. Ndo zvatinogara tichitaura kuti pana Mwari pane mari. Zvinozviita zvega sezvinhu zvacho. Izvezvi kutaura kunoku pandinofamba nakapfeka bhutsu dzakapenda. Pana ane kutenda kudika anotondiseka kuti pastor vari kupenga njere. Asi akandituma inini anotaura kachitika ndiri murombo pano panyika asi kudenga ndiri mupfumi. Ndinotenda vatenderi. Let's take this time and pray to God muzuva ranhasika. Tingovatenda nezuva rakanaka ravatipa nhasi unowu. Nemigove yese yavatipa muzuva ranhasi unowu. Mukutaseko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Turi kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia. Komagumbo Buchari. Enda kuGlenora Aper Specimen Shops. Munotenga komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama komagumbo nyango musiri mu Zimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokosa joina membership yedu for as little as $4 per month. That way mune masupporta isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma special videos anoonekwa nemembers yedu ku YouTube chete. Ku Facebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.